vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Yai mamwe maconfession, so unotonzwawo kana misodzi yako ichiita sekunge ichayerera munhu achikuudzawo rondedzero yeupenyu hwake. Yo, what a sad story iyo yandakaudzwa navanzvadzi vedu, saka vakanditumidzira own voice note. Hanzi makadi zvenyumukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 37 years ekuberekwa, ende ndauyawo pano ndichida kungokuudzaiwo rondedzero yeupenyu hwangu, so that maybe out there are other women that are like me, especially isusu vakadzi vanonzi takadzidza. We are always at a disadvantage, nekuti zvinowanzokuitika ndezvekuti it is very hard for us to find the perfect partner, because varume vazhinji avo vatinenge tichisangana navo kumabasa kana kuti wherever way we will be, kazhinji varume vacho vanenge vari vanhu vanenge vaine vanhu vavo, kana kuti vaya vanenge vachitoda kutokutorera advantage. Saka kuti unge uchizviudza kuti unokwanisa kunyatsokuwana munhu anokwanisa kungokuda, it can be very difficult. So zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti back home in Zim, I was working in the government. Ndokubva ndazoapplyyawo kune imwewo international organization iri muno muSouth Africa. It has its headquarters muno muSouth Africa, but it is across Africa, expect for Zim, nekuda kwema-sanctions akaiswa akatemererwa nyika yedu. Then ndikabva ndazowana basa ndokubva ndazoya kunoko. So ndakati ndauya kunoko, I started dating, but ndakabva ndatanga kudanana noumwe murumewo, he is an African but not a South African. Mukunodanana kwedu kuya ndakabva ndazoona kutoti macultures edu, they were totally different, because iye mumuslim apa inini I am a Christian. Saka zvainge zvoti netsei mukunogarisana kwedu nemukunowirirana kwedu, because inini ndainge ndozama kuti ndinge ndichimudhonzera kuChristianity, iyewo ainge orwidzana neni achinditi my parents can never accept you unless you become a Muslim. Saka ipapo ndakabva ndati handikwanise kuti ndinge ndichitiza chitendero changu nekuda kwako, ndokubva azoti ngatirambanei, nekuti if you do not change your religion, then according to my religion I can't be legally married to a Christian. Ndokuzorambana kwatakaita, but munhu aindida zvake. Mukoma ndakati ndasiyana naye munhu uyu, ndikamboti ndoita sei, ndikati let me go back to my husband. Ndokubva ndapiwa rimwe zipepa 2, because there was this other particular trip that I returned back to Zim. When I returned back to Zim, ndopaya pandakabva ndazodzokera kumurume ndikanyengererwa paya. Apa murume ainge oonaka kuti munhu mari dzake ava nadzo. All this while iye ainge achiri kungoshanda mugovernment, but malevels ainge atosiyana. I was way ahead of him. Ndokubva andikumbira rurekerero paya. Amai niya, ndikabva ndanyengereka. Then we went and we made love. Ende muone zvenyu ndakatomboti ngatishandisei dziviriro, but ndakabva ndati dziviriro yei kumunhu wandakaita naye vana, ndokubva taregedza kushandisa dziviriro paya. So I then ended up ndichinopiwa STI. Takati tichingonopedza kunosika bonde kudai, I had to drive back to my parents' house. Ndirimo munzira kudaro ndopandakabva ndatanga kunzwa kusosona. I actually made a joke. Hangu ndikati zvimwe kuda chiri kuda kuti chinge chichidzoserwa kumuridzi wacho, but what I didn't know was that kwainge kuri kutovaviwa kwemunhu ainge apiwa an STI. Ndakazoti the following morning ndainge ndongokwenya munhu kutomuti andei kuchipatara, munhu akabva azoramba. Saka ndakabva ndazoenda kuchipatara ndiri ndoga. Saka ndakabva ndazoenda kuchipatara ndiri ndoga, ekubva ndazobatwa ndiini STI, ndikabva ndabayiwa injection riya ravanongoti Jackson remombe. STI ikabva yapora. From there on I deleted him from my life. Ndikati it is time for me to move on. Zveshuwa ndakabva ndaita move on, but ndakatombospenda a very long time ndiri ndoga. Ndakazoti ndodzoka kuno manje pamba apa pandainge ndichigara painge pachirinovetewa at that time. Saka
pane varume avo vainge vachirenovata because they were changing the ceiling, painge paine umweko ainge ari wekumusha. So we then started talking. Ndokubva ndazongomuti I want to start a small construction company, saka kana ndikazotanga kakompani kangu ndinoda kuti ndinge ndichizova nemunhu ane the knowledge and the know-how. Inini what I'll be doing is supplying the finances. Saka ndokuzowana kwandakazoita phone numbers ake, but deep down in my heart I was really feeling lonely, and ndainge ndangova mentality yekuti kana ukazviwanira murume wako anenge ari poorer than you are, then at least you can be able to enjoy love. This is what I had been told by my friend uyo ari kuAmerica. Amene nomukoma zvazvinongoita, because this friend of mine iye akazviwanirawo mukomana wake wekuzimu, murume wake vakatongosanganawo paFacebook, then she brought over her husband to America. But nanhasi uno anoti kana achitaura neni murume wefriend yangu anenge achingoti gulezika gulezi, words are never enough. I don't know how I can thank your sister for what she did to me, because uyu iye kutaura kwake ainge achiti at that time ainge ava kutongorarama achiita zvekufudzirawo umwe mudhara mombe dzake kupurazi kwacho. Ndopaakabva azongopindawo paFacebook achizonosangana neprofile yefriend yangu, ndokubva asenda friend request. Chaainge asingazivi ndechekuti friend yangu yainge itoriwo panzara. She was tired of the abuse that she was going through because of her husband, but vakazodivorca zvavo. So my friend took that risk yekutora fudza mombe rake nekuriunza kuAmerica. But even right now you won't even believe kuti vanhu ava vakasangana paFacebook. Saka akabva azondisimbisa akabva ati kwandiri, you should just try to do the same. Already I had someone in mind. Ndopandakabva ndazotora munhu wangu ndikabva ndatanga kumu-upgrade. Ndakamu-upgrade mukoma, and what pains me the most is that mukunomu-upgrade ndichidawo kuti ndinge ndichizomuwanisawo mapepa. Ndakabva ndamuti at least let us make my parents happy. But I want to thank God because iye aigara achingonditi tadii tangozviita zvekukoti, then later on kana ndava kushanda ndobva ndazokuroora. But me being an African ndakabva ndati hazviite kuti tinge tichiita zvinhu zvedu tiri musango tiri toga. No, ngatiite zvinhu at least we follow our African tradition. Ndikati handingachati newe vabereki vangu vasingazvizivi, zvichingozivikanwa nevabereki vako. What if I die? What is going to happen? Saka I loved him mukoma. I wanted him kuti ange achizovawo ne-spousal visa remuno muSouth Africa, because this is what he wanted after we would have gotten married to each other. Ndikabva ndati mari iyi. So at that time ndainge ndiine mari yangu yandainge ndichida kushandisa kutenga motikari, but all of a sudden ndopandakabva ndaona kuti I had been pre-approved for a second vehicle. Ndokubva ndazotenga that second vehicle. Apa ndichitenga motikari iyi ndainge ndichitengera iye because inini ndaiva neSUV yangu yandainge ndichifamba nayo. Ndikabva ndati murume hazviite kuti ange achifamba neSUV, murume anofamba nepick up. Saka ndakabva ndamubvunza kuti iwewe uri kuda kufamba neipi? Akabva anditi ndinoda Isuzu. Ndokubva ndaenda kuya ndikabva ndanotenga a double cabbed Isuzu. Saka imwe mari iya yandainge ndiinayo mukoma ndo yandakabva ndazomuti chitora mari iyi at least 70,000 wobva wazonondiroora. Saka vabereki vangu nanhasi uno havatozvizivi kuti ipo paya pavakatombopembera vachiti mwana ari kuroorwa yainge iri mari yangu yakabuda muhomwe dzangu muakaunti yangu ndichipa uyo wandainge ndichigara naye kuti ange achizondiroora. So mukoma, we traveled all the way. Ndokubva tazoenda kumusha. Kana kusanyara kwacho, even the relatives, they knew kuti this is what we were doing for the sake of me wanting to have him get his own spousal visa. But havana kana kumboita go against that idea. They actually supported. Vakatoti Gulez mune moyo wakanaka, in the future tichaita kuti mukoma vange vachizokudzorerai mari yenyu. But makava ainge akatondi wandira mukoma. But I want to thank God because takazoti taenda kumba paya ndokubva ndatoroorwa zvakanaka. Saka amai vangu vakabva vazoti uyu ngaasare, because we were supposed to go
tese kumusha kwavo, but amai vakabva vanditi ivo vainge vachida kuti ndinge ndichisara because kuchechi kwainge kuchazoitwa this other conference, saka kwainge kuine mapastors ainge achazouya, saka amai vainge vachida kuti ndinge ndichizonamatirwa this other certain pastor vachiti mweya uyu wekuti unopinda mumarriage then you get divorced handisi kuda kuti urambe uchingokuteverera. And pastor ivavo ndingangoti kumirira kwatakazovaita ndivo vakazova mwari wangu, because I waited and after the conference we went and I got prayed for. Mukoma nekufungawo murume ndakangoti ndichingonopedza kunamatirwa napastor ava ndakabva ndanzvenga mama vangu because she still wanted me to hang around. Ndokubva ndavanzvenga mama ndikabva ndatora munin'ina wangu ndisi uyo motikari ndokubva ndati let us go, I miss my husband, saka handei tinomurova nesurprise. Ndini ndakazosurpriseiwa Mukoma, so I bought a lot of groceries. Motikari Mukoma wainzwa kuti motikari iyi yakatakura. Ndini uyo nemunin'ina wangu tikabva tadriver, we then went to my husband's village. Ndikabva ndamuti do not tell him this is a surprise. Neniwo handina kana wandakamboudza. Ende munzira umo ndaitombonzwa kahana kangu kachinditi udza vatete kuti you have planned this prank on your husband. Mukoma takazosvika kuya patakasvika it was somewhere I think kuma past 4 zuva rainge rotorereka, and at that time ndakabva ndasvika murumewo achitobvawo kunogeza kurukova nemudzimai wake. Apa ainge asina kana kumbogara, akandiudza kuti kumusha ainge aine mudzimai. You can just imagine what these people were planning to do with me. Ndakasvika paya murume ndikamuona uyo achifamba zvake neumwe mukadzi waainge ainaye, vose vainge vakabata matawel. Mukadzi ndiye ainge akatotakura rimwe bucket akaita rekutsiga bucket rainge riine mvura, then iye murume ainge akabata chimwe chibhaket zviya zvimapeli zvidiki zviya. Vakati vachingonopindawo pachivanze, neniwo ndainge ndiri kumashure kwavo ndichinopakawo motikari yangu. Ndakubva ndaburuka paya, ndakabva ndatomumhanyira, ndichimumhanyira kuti ndinge ndichimupa hug. Munhu ndokubva andi-ignore, akabva atondituka kuti why don't you have respect, kozambia rako riripi? Mukadzi uya Mukoma paakangonzwa ndichinzi kozambia rako riripi, akabva atura bhaketi riya raainge akatsiga ndokubva anditi mvura yamwa. Mukoma munhu uya ndokuya ava kuda kurwa neni. Murume ndokubva azomira pakati pedu tiri 2. Inini ndainge ndatoona kutoti panapaka nyaya iripo ndeyekuti muchinda uyu akatondinyephera. Ndikabva ndati ko imi ndimi ani? Ndokubva andikuudza kuti iye ainge ari murume wemurume wangu. Ndikabva ndati zvakanakai. Ndokubva ndaudza mukadzi wacho zvose zvainge zvakaitika kubva tiri kuSouth Africa kuzonosvika tichizouya kunoku Mukoma. Instead yekuti vana tete vange vachisapota inini, vakabva vatanga kuseka vachinditi hure ranga richida kuzviroora. Wakambozviwana kopi kuti murume anopiwa mari nemukadzi kuti oenda unondiroora? Wanga uchinyengerera kuda kuroorwa nehama yedu, manje wadzva iwe. Mukoma, I got so humiliated. Ndokubva ndapinda mumotikari mangu ndakanyorova kudaro. Takazoti tava munzira manje tava kudzoka, ndokubva tadarika nekumagrosa. Munin'ina wangu akabva azotongonditengerawo hembe pamagrosa ipapo, ndokuzochinja paya ndokuzodzoka kumba. I told my parents everything apart from the fact yekuti ndainge ndakapa murume wangu mari yekuti ange achindiroora. Ndokubva zvatongovharana zvakadaro. Ndakazoti ndava kuno munhu akazodzoka Mukoma ava kuda kumanikidzira kugara neni achinditi I am very sorry, mukadzi uya haasi kuda kurambwa zvikati. And I just told him to get off from my house. Ndokuzotorambana kwatakaita ikoko. Munhu akangoramba ouya kuzonosvika ndichichinja pekugara Mukoma, because munhu kunyangwe ndainge ndakamuitira peace order but still aingoramba achingodzoka every now and then. Ndiyo nyaya yangu iyi Mukoma. Ladies out there, they need to be very careful because kunze uko kutori nemakava big time. Varume vakangomirira kuti vange vachidya vakadzi. Like this guy, he wanted to take advantage of me, achiziva kuti zvikwanisiro ndinazvo. Ndokubva anyepedzera sekunge ainge achindida, ndokubva andinyepera kuti kumba ainge asina mudzimai. But I want to thank God kuti nharo dzandakangoitawo dzekuti no, hatingachati
iwe usati wazivikanwa nevabereki vangu, nharo idzodzo ndo dzakazotondiponesa mukoma. Izvezvizvi pamwe ndikadai ndichiri kungorwidzana naye murume uyu ndichingomuti ngatikanzurei muchato. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvazvakangoma naimi, hanzi ndakapa boyfriend yangu mari yekuti ange achienda kunondiroora. Tell me out there, will you do such a thing, kuti unopa murume waunenge uchigara naye mari obva wamuti mari iyi enda unondiroora kuvabereki vangu? Yo, zvakangoma hazvo vedu we.